Andizozwe. Ava ndiye wapa. Ndibaba. Tezvaro. Avasi. Ndiyo baba wangu. Avasi. Avasi. Avasi baba wako. Oh. Avasi baba wako. Naye ndi baba wako era. Kasi ukazvita kumba kwangu inini vakomana vangu vanokurova kana mukadzi wekutorera tinorodza uri rabishi iwe kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko pamusoro yemakurukota emambo ini ndinonzi Michael Amon hongo ndauyawo kudare renyu ndauyawo kudare renyu ndichimhangarira mukwasha wangu anonzi Tito Mkeke. Chandiri kuda kwaari ipfuma yangu yakasara. Vakatorana 2004 vakabvisa ngonano netsvakirai kuno. Kubva 2004 kusvika 2012 akazouya nezvinhu zvakanga zviri palisti. Akabvisa zvese zvokwangu zvokwana amai zvese akabvisa. Hapana chaasina kubvisa. Asi ndangu ari kukumbawo. Asi haana kubvisa rusambo nemombe dzangu 4. Ndo zvandakwirira dare chete. mwana wenyu ari ku Ari kukumba kwake Puri. hongo. Okay. Chama, vazvitaurwa nababa vako. Pamusoro isangamiro. Inini taitosumukegi. Ava ndivati zvara wangu ava. Ndipowa Michael Amon. mhosva wainzwa havasi kupa mhosva vati ndakuda tuntu wangu Mhosva ndainzwa vakuda tuntu twavo but ndandichimotsvagawo. kutsvagawo saka zvinoguma utsvaga waapapi waapapi waguma utsvaga kuti ndanchimbotsvagawo handisati ndatowana ndichikutotsvaga. Ungamboenda $100 vakakurambira kana 200 kuti unomukwasha mari yako yeshuka. Aiwa handina kutombinda nemari. Pandakatoenda ndakaenda nemari. wakaenda nemari kwete $100 kuti $100. saka uri munzira kuenda kuna atezvara yes. Saka ndikutoshamisika ndatomudare. Aiwa hapana chakaipa waona kuti kana wakamboita zvakanaka vari kufungidzira kuti mukwasha pamwe nzira dzake dzakanaka dzokufamba dzedzi anenge akanganwa kuyeuchidza. ndinge ndakanganwa asi pakuyeuchidza ndazotoshamisika ndasungwa bhozi nditori musungwa asi aiwa usi musungwa wapuwa Simon uziva titaurirani kudare. inini ndinokutaura naye dai ndakuudza kuti uri musungwa une mhosva zvondati iwe wapuwa anziva titaurirani. Saka ngavataure. Vatoda pfuma yarusambo. Zvese wakabvisa zvinodiwa izvi nechichichi inozvama inozvababa ukapedza chasara mombe dzangu dzakati norusambo ndozvavataura. Inini handiri kutsvaga mari yacho yekupedzisa. Kana watora mamambo mazhinji akutongotaura mazuva. Madhezi anonga aripo ndisina ndoita sei. Madhezi mukandipa madhezi zvishoni mugona kundipa madhezi nhasi mwana Unopa madhezi ndiwe. Because iwe ndiwe mutsvagira. Ini ndinotsvaga. Asi ndiwe rinotsvaga. But iwe mutsvagi ndiwe unokumbira kudare kuti dare ndikukumbira kuti mukandipo bhapa kusvika apa. Dare ndikukumbirawo kuti atezvara wangu tsvagirawo mari yavo gore mangwana naApril. Ndambotsvaga because mari yavo vari kuda yacho kumwe yakawanda. Aiwa wani pamwe mari uize rusambo wanyorwa ndakuita problem nemurume uyu baba mamurumbidza uyu akufila kuti baba mandita zvisizvo amukwasha mukuru saka akuzvipfekedza bhachi inini avangakugonera stereki kuti zvimwe zvese akaita unowapo wakadhikiriri nani gore ramangwana muna April ndine chitsvaga mukuru handisi kutoshanda. Hausi kushanda. Ini ndinoda kutobvisa ese pekutanga zvese zvindakamboita asudasana nechipiriri. Alright, hanzi gore ramangwana muna April ndingakurambirei. Ndoya nazvo zvese. Ndoya nazvo zvese. Zvakanaka
uno mwana wa baba vandi Yes. uno vana vangani Ndine vana 5. 5 right hatiti naso wati unoda kuzobhadhara muna April gore rinowe zvakanaka ko mwana wavo uyu akarwara akafira kumba kwavo vakaramba kuuya kumba ikoko kuti hauna kundiroorera unoita sei because kuroorana kunzwanana Mati. ndati uno mwana wavo uyu musoro womukadzi wavo ndovavo mutsipa zvese zvichiendawo ndezvavo akafa mwana iyeyo unomutaura kunani Kwavariyo baba. ko vakaramba kuti wakanditi iwe unozondiroora muna April Aiwa havarambizve kuti tiri kwazvaodaura mbiri. ndozvakataurana nawo Hadaura mbiri. Hati aiwa zvakapera baba zvanzi nomukwasha wanye ndipewo time ndoda kuunganidza zvese sokutanga kwandingamboita gore rinouya muna April 21 April gore rinouya ndiri kuuya nopfuma yenyu ndobva ndati pamusoro yedare mashoko ari kutaura muchokwadi handiti apa kuratidzai kuti ane vana vashanu ane vana 7 2 basi vashanu ndo vaviri mukatarisa piriyodi yacho kana kuti kureba kwezvinhu zvacho izvozvo asina kuzongondi kuti abhadhare rusambo nepfuma yangu zvino zvine chirevo kwaari haadi kubhadhara ndosaka inini ndauya kudare handina kungotanga nokuya kudare ndakatoshedza munyaya izvozvo baada asvike kumba kwake ipapo ndakatomushedza munyaya kuti uya kuno tikurukure nemukwasha wangu munyaya akapedzisira toroti ini ndatosarenda habvume kuteerera zvandinge ndichitaura saka ndakazoona kuti kuri nani kundibetsera ndekwamambo ndakatombofunga kuti ndiri kuchikoti asi ndakaona kuti mambo anoziva mamiriro akaita zvinhu tiri panguva yekubvunzana nokupindurana right pamusoro madzishe ndazvinzwa ndakupindura pamusoro pounhu hwako right ndoda kupindurawo ndoda kupindura pamusoro yemadzishe inini atezvara wangu inini munyaya wangu vakamuona havana mbondiudza nenyaya yekuti kwanzi zvoni ndikuda mari vakati zvoni kune munyaya wangu mwana wavo pandakaroora mwana wavo anga ano vana vake 2 handitika vakasiyana vana baba kuti una baba kone baba wake handitika ndobva vana ava vakatombondituka chivaya ndikubatsire pamusoro ndozvinzwisisa sei ari kudaro murume ava nditezvara wakwa funga chanhasi ka funga chamangwana funga chanhasi uzofunga mamangwana ndoda kukubvunza kuti unoita basa rei inini hapana ndikutaura kumarisho iwe rega ndikuudzika iwe unonzi Tito kai ndini unochera mulex mazuva ano kuita mari aya rega ndikuudze ndoda kukudza upenyu hwako ndakanyarira zvauna ndakabata mvura ndachifunga kuti uchaita unhu hwakanaka semunhu ari kuita mari ndo zvinoita makorokosi anodherera nyangwe nesu kana nevana baba vavo kana vaita mari dzika udzoke munzvimbo yekuti ukaroora kumba kwevanhu hausiri watanga kuchikorokosi vari kutaura izvo nokuti vari kuziva kuti iwe kuita mari nkwashangu haasi kundoona handikuzive asi unonzi Tito une mari chinzwa shefu mirai ndotaurewo inini uri mutema murume ona mutema achita ganda rinopenya aiwa inzwaika nda kutaura mukada ndikataura muri class inini ndiri kusevenza maini ndaindinayo asi pari izvo zviri kusenzera murungu vaisenzera ivavo maini ndakatorerwa nemurungu kudhara handiti zvikanzwa una mapepa chichi tikatosungiswa nokudini kudini saka izvozvi ndiri kutoshandira murungu izvezvi murungu Luka Fabricas kungwana umbota ushandewa aiwa handiri vakuta matiko emandi kuita mari imi makazonzwa sei kuti kuita mari batanga mashoko avo aiwa mubati mashoko rega ndikubatsire Tito achika ndikubatsire Tito isusu munomuka takaona pane kakusawirirana tinoisa nguva tinobvumiswa kuisa nguva isu tafunga kuti nyaya ndeyekutaurirana ndosaka ndati ukudherera mudhara wekao ndazoona patanga mazoona kuti angari rudhwa ane karudhwa anako ini ndachingofungidza kuti baba ndiri kuzvinzwa ndiri murodhi
hapana asina chikwereti pakuroora ende usarakidza tizvo rako kuti hamusina kukosha zvese zvakuta kuti vana vakasiyana hazvisozotawirira munomu izvozvo kasoka muda akadaro nevanaambotaura zvekumashure handine nazvo apa mutanga ndiwe iwewe ndiwe kudirwa pfuma kwete vana vairi vana baba vakasiyana vachateera kana vachivateerera pfuma dzavo vanoteera nemateerero avo usavadzidzise tsika yekuteera kana waane wako iwe ndopaunoteera ndiri kufungidza nyaya iri panapa kati ndingoti baba ndazvinzwa ndozvinoita munhu mukuru ndoda kudzidzisa tsika ndozvinoita munhu mukuru izvo ndiri kuzvinzwa patapana kuti nini nditafanira ndadzvanywa ndirateererai ndiri kuzvinzwisisa handivati zvovaenda kuna munyaya wangu usvika kuti utora kuna munyaya wangu ndinohurudu nechini saka ndakutaurawo chiimo changu inini hapana usingazvizivi mugomo matinogara kuti vanawo zvakandiita kana ivo baba vakaramba vakanyarara vachituka nemameseji kuti vana vavo handiti asi ndakati aiwa hazvina mhosva aitumira ndiani vazukuru vavo ivava vana vani vane vemwana wavo iyewo ndinaye vapi vacho varipo kumba kwamba pangu ini kusanganisa nyaya hatikusanganisa nyaya ivo ndovandisanganisira nyaya ndovanga vataura kuti ndoda pfuma yangu ndabvuma wani kuti hongu pfuma ndinaye ndodinizvekumashure vati zvekumashure ngatisaina zvikanochitaura zvepfuma ndiita zvepfuma pepa ravo list yavo vakandipa irapo handisi kutaura zviri imwe tsamba igore vataura kuti vakatombondituka iyi vakandinyorera vataura ipo paya list yavo iyi mari yavo yakasara iri apa munoiona sachanetsa chii aiwa ndotsati kutika ina hapana chinhu ngatimbotaura background next April ngatisiye kadaro handizvozve ava ndiani wapa ndibaba tezvaro havasi ndivo baba wangu havasi baba wako havasi baba vako nai ndi baba wako era unoziva wakaona mubhora mutambi kana achitamba kuti aone simba anoriwana kunani anoriwana kunani naye baba anoriwana kunani kumasapota mazvinzwisa zvandataura kuti awane simba uyu anenge achiriwana kumasapota ndoda kupai mukana wekutaura mazvinzwa here zvandataura kana mazvinzwa amizwa shona nanzi taura hei nyaya wacho ndiyakati akuita tinotombomona touyaita kuti baba vakudaaauzi saka inomusaita nha teerera zvinataura kana iri zvinataura ndisatsvaka izvino ndotaura kuvantu vakuru vanozwisisa kana pane nyaya dzirikomunikotaura nababa mukadza kunapa murume uyu tinofamba tese zviripo ndezvekuti chikumbiro changu chandanga ndichikumbira ndapadzwa pataura vatezvara vedu zviripo ndezvekuti ndaakuchitora kwaari ndochiunzawo kwandiri zvataura atezvara zvemataura baba ndazvinzwa zvetaakuita manje nemurume uyu taakunotsvaga mari zvetaichikumbira kuti tichitsvaga dheti retinobatisawo pano kuti diti matipa mati April vanga vataura vati April next year wanetawoka wanetawo maneta uri munhu mukuruka uri munhu mukuru wabva waneta nadza kuti hazvina kunaka right ndamupa mukana anouya kana ane dhiti anouya kasa ati April wandizvozvo ndonosaina April yako mundara chinhu chinonzi mukadzi ndewako uchigara naye musi waanoti p munoatsvaga nyange vari mumwena wakadai munotara kuti murifukunura neshift here kana nechii regai ndikuudzei zvinowanikwa zvinoitika zvese hakuna relationship iri straight zvinhu zvese zvine machi muri kuona ivo vamutsunyira nhasa muchaatsvaga batai mazwi angu aya I hope mune chimwe chivanhu chamunozoita kuviga mwana wavo kana kuita zvimwe zvinhu handizivi anenge atanga ndiri kutaura kuti pakaita madambudziko angave kurwara angave ani endai zvenyu kudzima
tapedza tito ndapedza newo maita basa kasi ukazvitaumba kwangu inini vakomana vangu vanokurova kana mukadzi vekutorera tinorodza maita basa uri rabishi iwe ndanichumbira kuziva kuti unokundindazoya mepreo mashuka